Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Mwana wa America ndikupindura sinchaisa example yekuti example iyo wakaanza kuibata zvakanaka unoyatsa kuona ndosaka zviri seizvozvo. MuZimbabwe makafanana nepamusha pane munhu akaromba. Munhu akaromba ndiye anokonzeresa matambudziko ese pamhuri. At the same time munhu iyeye akaromba iyi ndiye anowana futi mari. Ndiye anouyazve aida kuzama kusovha matambudziko aakonzera iye. Pekupedzisira imimi mwese vanhu vari desperate muchazotanga kutenda munhu akonzeresa dambudziko nokuti asovha dambudziko. Asi muchamene musingangozivi chete chisipa chena munzeve dzenyu ndechekuti ndiye akonzeresa dambudziko. Mune muchingoita zvokungonzwawo kuti handiyeye akari kutipedzawo. But kuti mumunange zvine zvichikunetsai haanangiki nekuti angozvitaura chete anofa. Saka munhu iyeye anomira newe kana wafirwa nemwana. Iwe wobva wadzimara wakutomutenda. Munhu wese anotaura speech parufu anenge achitenda munhu iyeye. Asi vanhu vese vachinyatsozva kuti uyu ndiye munhu ari kususpect, prime suspect ndo yakaromba panapa, ndiye auraya munhu. Asi nekuda kwemhanya kwaita, ndiye atenga kofini, ndiye agadzisa motikari, ndiye aita zvechikafu, zvese aita. Munhu wese achataura achapa kutenda nekuti iye ndiye aita kuti zvifambe zvokuvigwa kwemunhu. Zviya zvokuti ndiye auraya makutozvisa pasaiti. Ndo mararamiro atiri kuita paZimbabwe. Dambudziko redu guru whether uendepi whether udii iZANU-PF. Iko zvino nhasi wakatarisa nyaya iri kutaurwa naGezai yatinakira nhasi nekuti vari kunongedza Mnangagwa. Asi dambudziko iri ane makore nevamwe vanhu vari kuritaura. Ende vachitaura zvokunongedza Mnangagwa izvozvo havasi kutaura pamusoro peelection yakabviwa iyi. Kureva kuti vese vanogona vari musame bracket rekusataura chokwadi. Because they are supposed kutaura chokwadi kuti takakuona Mnangagwa uchibira maelections kuna Chamisa. Kuti tinyazoziva kuti chokwadi vaanacho vanhu ava. Vanofana kutaura chokwadi chiri kuitika kuti ZEC haina kumira zvakanaka. ZANU-PF ndio inokonzera matambudziko enyika yeZimbabwe. Asi munhu wese anouya achiti hatira kusovha dambudziko remunhu anetsa. Munhu anetsa tomuziva, hatira kumubvisa. Isusu vanhu vari desperate nekubvisa munhu iyeye, we end up takuwa sekonda. But ndo vakauya nemunhu iyeye futi. Manje ainzi uchi papa. Same people vaiti uchi ndo vakuti akaipa. Saka uri kuona kuti mararamiro edu tinotorerwa advantage. Munhu akanyanya kutamburisa whether wakadzidza zverudzii unodzimara watenda munhu akakupa matambudziko. Kwabva dambudziko hauchakutarisa wangoti so long auya nechigaro nechehupfu ndakuenda kuchigaya mangwana nekuti wanga wane 3 days wachitsvaga mabago uchimashaya. Munhu yobva auya negaro nehupfu wakutomutenda dei vasina kuuya pano chiko taidyei. Izvo ndiye munhu akagara atora chibage chako. Ndiye akukupa garoni iye. Saka hatina kwatinoenda so long ZANU-PF ichiexista. Iro rasi ratiri kuita riri kuzvarwa nhasi naGezai. So long vasingangogoni kufesa reality chete kuti munhu anofanira kutungamira Zimbabwe munhu avhoterwa. Hapana kwatiri kuenda, we are part of wasting time. Munhu iyeye ari kuuya anotipandukira futi. Chikonzero culture yavo ndiye kuba, ende culture yavo ndekusataura chokwadi, ende culture yavo ndekuti havadi kusolva problem. Kana muri vanhu chaivo vakarongeka, rapai chironda kwete kuuraya nhunzi. Kuuraya nhunzi hakusiro kurapa chironda. Unoswera uchimhanyidzana nadzo dzichingouya dzimwe dzichizvarwa dzimwe dzichitoberekerwa paronda ipapo. Chikonzero muri kuita zvinhu zvisiri izvo. Dambudziko reZimbabwe iZANU-PF. Zvekuti munhu wese anoida kugadzira Zimbabwe angotaura kuti ada kugadzira Zimbabwe ZANU-PF iripo. Munhu iyeye haasi kugadzira Zimbabwe. Ari kungodawo kuti amenewo kuti zvitiitei. Because muZANU-PF mune culture yakaberekera mukudhara. Yekuti pakataurwa nyaya umwe nomwe anotaurwa zvaakaita. Saka end up yezvizvo nyangogeza akatungamira program yakabudirira, but pane nhau yakataurwa yaGeza yekuti akaba mombe ipapo. Imi hamuna kuzvikanganwa zvokuti akaba mombe. Magadziriswa zvinhu nemunhu akaba. Mangwana muchafamba muchitaura kuti Geza wakaba mombe zvakataurwa gore rakati. Ndo zvangoita naMnangagwa akauya achitaura nyaya dzake kuti ari nani makati Mnangagwa hazviri nani. Asi Grace anga ataura kuti munhu ane 54 cases dzirifanira kuatendwa kukoti. Ane 54 mawarrant of arrest aanawo Mnangagwa asi makamaaccepta kuti aite president. Saka munhu ane mawarrant of arrest 54 munoti anotungamira nyika ipi? Agorega mutemo uri smooth. Achimira kuti asungwe. Chinhu chokutanga kuuya kubhendesa mutemo kuti iye asasungwe. Ndo zvakabhendera mutemo iwowo. Because mutemo wangu watiwasa ma 54 warrant of arrest dzakutotaura dzakutoapira. Dzakuda kuzikanwa kuti chii chakaitika.
akauya achichinja nhau dzekumaintenance zvino kumaintenance akuchatotyisi chikonzero iye ane vana vakawanda vasiri kumaintain but musi wakachinja mutemo kumaintenance vanhu vakati ndo murumezve vakadzi vangu achishungurudza akana izvo ari kugadzira iye ground rake semunhu ane vana vakawanda kudarika venyu saka we never solve anything muzimbabwe so long usingagona kufesa reality chokwadi ndo chichatisunungura seipa vana geza zvavanga wauya kudai ngavabude pachena pa23 election chii chakamboitika munangagwa wakambouya sei apa ndotiziva kuti akubvirei munangagwa because munangagwa akangogara achizikanwa nzimbavha zvichingotakwa navanhu vese sei vakamboaccepta mbavha kuti iwe apa anga ari mapersonal interests now mapersonal interests abackfire they come back kuvanhu manje kuti vakomana takaita mistake but mistake iyo maingogara muchioneswa nevanhu everyday this is a mistake munhu haasi right vanhu vaitotaura izvo vaitonzi vane mhosva vamwe vakatofa pamusoro pemashoko iyawo but nhasi uno ndo mashoko ako apila zvakangofanana nemunhu akataura nauya itai dzamara kuti mugabe itai dzamara akaudza mugabe kuti old enough hauna chauchakwanisa kuita but those same people vakanyangaridza itai dzamara ndo the same people vakazobvisa futi mugabe saka zimbabwe will never be free kana sikagona kutaura chokwadi and haifi yakanaka we don't want to face reality nguva yese tinomhanya tiri pasaidi pechokwadi chokwadi chiye chikamira panzvimbo 1 so long ZANU-PF ichiexista chete hapachatobuditsa kubva chitanga kufomwa bva musi yakatanga kufomwa hapana chayakaita chinji nemusoro basa rakueliminatana munhu akafoma ZANU-PF chaiche akatodzima ravigwa akatozofa aane pati yake adzingwa muzanu imomo not the same people ana mugabe vakati anoizi paheroes vachitaura achituka vanhu vari paheroes asi akaramba kuenda paheroes ipapo ndo paituka vanhu akamira achigadzira makuva anodhura asi akaramba kuendapo kureva kuti zvinhu zvavanotitisa nguva yese handizvenhema chokwadi vanhu vachichiziva. Thank you nemubvunzo wako shaman. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.